Live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Tinokutambirai zvekare siyalamukela-ke njalo kune chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa. Pane dzino nguva ukaona munhu atibata anenge atori nenyaya dziri kutyisa uyezve zvimwe zvacho zvinenge zviri nyaya zvinenge zvichida kuita sei, zvinenge zvichida kufumurwa. Tina mainini pano vauyawo vane mazuva achitibata kuti vedu we tatambura, ini ndatambura neupenyu, kwete inini chete asi mhuri yese, amai nyakubereka, vanin'ina, hanzvadzi, mhuri yapera, vana vapera kufa nekuda kwemunhu ari kubata-bata mukurarama. Amai makadii henyu? Ndinosimba hangu makadiwa. Ndiri right hangu. Kuri seiko kwabviwa? Kuri nani hako, matambudziko chete. Matambudziko chete. All right, okay. Zvechokwadi sekutaura kwandaita kuti ukuona munhu atibata kudai zvika, vanhu munenge manzwa matambura kana pane zviri kutonetsa zvekutodaro, handiti? Mungatiudzawo here kuti idambudziko rei raita kuti munge muchisvika pano muzuva ranhasi? Ndofunga kana tiri kutanga tochitangawo kunzwa nezvenhoroondo yeupenyu hwenyu kusvika pamatambudziko amuri kusangana nawo. Ndingati chokutanga, dambudziko riri musha wandoberekwa. Takaberekwa tiri vana 6. Pakuberekwa pedu, ndingati pakutanga ini ndichiberekwa, mai vakurondedzera iye zvino. Kugara kwese takakura zvimwe zvacho vanga vasingarondedzeri. Vari kuti vandibereka inini. Imi ndimi wokutanga? Handisi wokutanga, pane first born, ini ndiri second. Saka ndaberekwa inini, vatete vakaisa zita ravo pandiri. Saka ndobva tete hanzvadzi yababa. Ndobva pabikwa doro. Saka doro riya rabikwa rinonzi musuwa rasviniwa. Mai vanoti pane taimu yavakatora mugomo vakaenda kunochera mvura. Mvura yacho yaicherwa chinhambo. Inini ndakukambaira. Vanoti vakawanika ndagadzikwa parupasa, kureva kuti pane chivanhu chavaiita ipapo. Vatete? Vatete nababa vose vese vakabatana nababa. Saka mai vanoti ndakabvunza kuti ko mwana wagadzikwa parupasa zvaita sei? Zvikanzi handiti doro ratabika iri nderokuwidza zita ravatete. Saka isusu tinoita chivanhu chedu, hatinei nomutorwa. Kureva kuti vaitotaimira kuzviita mai vasipo, nokuti vanonge vachiti mutorwa. Saka zvadarika izvozvo, pane mwanazve wakazoberekwa kumashure kwangu, musikana. Apa makaitwa sei? Makagadzikwa parupasa kwakuitwa sei? Vanonzi vakangodeketerera zvavakangeita. Saka mai vasvika vakatowana zvapera, vachibva unochera mvura. All right. Izvo zvinhu zvokungozotiwo kana ndakufamba ndizvinhu zvandakutongonzwawo kuti vaitoisa zvinhu zvavo kungoti inini ndive mukadzi wezvinhu zvavo. Right. Saka pazoberekwa zveumwe musikana, inini ndandati kureiwo. Saka ndopanonzizve pakabikwa doro futi, mwana uya. Saka pabikwa doro rainzizve ndere mudzimu, nokuti ivo vaizviti vanomukirwa baba vangu. Saka mwana uya wanga akukambairazve futi. Saka vanonzi vakangoti musuwa radirwa futi doro iroro, ndobva vatora mupibadza, ndobva vagwenya mupini wavo, ndobva varova mwana uya kumusana kwamai. Vakamurova pahuma. Mwana ari kumusana? Ari kumusana. Ndobva vamuti bha nemupini webadza. Anga akura sei mwana? Anga akukambaira. Ndobva mwana uya angoti meso shwee. Saka unonzi wakasara achidziya muiri. Ndobva vatorana navamwe vatete vakuru, first born yomubaba mavo baba vangu, yambuya.
vobva vaendesa mumota. Mwana uya vatsvaga mota ndokuti vamhanye kuchipatara. Mwana ndobva afira munzira. Ndobva vadzoka mangwana acho mwana ndobva achengetwa. Handiti hakuna kunomangarwa kupolisi? hapana kuindwa kupolisi. Mai havana kugona kuudza vanhu kuti mwana wapondewa. Hazvanzi yavo. Amai vakatadza nei kutaura? Vanoti ndaitya nokuti ndakandangonzi ndokuurayawo. Saka mwana ndobva avigwa mangwana acho. Apa pane doro remudzimuzve. Saka avigwa kudaro kuswera mangwana acho. Vanonzi ivo baba vakaonekwa vachibva kuguva vasina kupfeka makuseni mambakwedza kuya kwavigwa mwana. Zvadaro saizvozvo zvinhu zvakangoramba zvichiindirira mumhuri zvichikura. First born yemumba medu ndingangoti akatanga kushayika haisi first, third born mukomana anga akushanda kuno kuHarare. Saka aiva kuchisecurity akushanda kudaro. Hatina kuziva kuti wakapondwa, wakatsikwa, wakaita sei, wakangozonongwa akafa mukomana iyeye. Ndobva tamuchengetera muno muHarare ndokugara. First born mukomana. Ndingangoti wakangozoti achirandutsira mai nokuti mukukura kwedu ndingangoti ndati jambei. Mukukura kwedu isusu tichiri vana vadiki takangokura tichirara musango. Tichingoti zvikangokwidza kurara musango sei? Vakangotanga kungopenga kana kurova mai vanongovarova zviya zvokutoti nesu vanavo tinototiza pamumba ipapo. Saka takatanga tichimborara mumaraini. Vemaraini vaya imwe nguva voponderwawo vachifurwa nemabwe kana vakaziva kuti pane mwana apindapo. Saka takatopota tisingacharari pamba pevanhu. Takurara musango unyari Juni, unyari kutonhora kwakaita sei, tairara musango. Kana kuchikoro kwacho hatina kugona kuenda kuchikoro. Taingototi ukamboita zvimaricho wondobhadhara kuchikoro womboenda kuchikoro seni kana grade 5 yacho handina kuinyora. Ndini ndakazongotiwo mukukura kwangu ndakutombozoshandawo wandakatozongopinza chikoro last born nevana vane vava vakazoshayika. Baba vava vasingashandi? Vava vasingashandi. Zvoti zvokuendesa vana kuchikoro papasi vasingashandi. Zvazvisinei navo. Ende munhu uya wanga asina hanya zvokutoti kumaricho kwacho ukaonekwa uri kumaricho wairohwa. Kunzi waindirei kumaricho uri kundifumura. Kunzi ndiri Rombeni. Waitorohwa. Saka taingova vana vaya vokungogara takashungurudzika zvokuti chero pakugara pachibikwa paya mukangoda kuti mangoita zvamaita mukaseka munotozviroverwa izvozvo kuti muri kuseke. Kana kutoti ivo mai vacho ndivanototanga kutorohwa. Vana vako vari kusekei, vari kutondidza benzi. Saka takangokura tiri vanhu vokushungurudzika. Chero masabhuku acho kuti vazvigadzirisewo vakangosvika pakungozozvikonewa ndongozosiya zvakadaro. Saka uyu mukomana uyu first born pavakati vachirova mai ndobva aiti andorandutsira pana mai. Anga akura sei? Ipapo wanga akura, wanga munhu mukuru, wanga akutomboshanda. Ndobva ivo vamuruma paruoko apa achirandutsira mai iye ndobva avarova. Saka avarova kudaro yakatenge mhosva. Yowe wakandirova. Saka mwana haana kuzombotora nguva kana kuita mwedzi yakawanda bva kungoita maronda achibuda maronda kumagadzi ikoko. Akufamba hachafambi. Ivo vakutoganza kuti ungarova inini, unofunga kuti unopararama. Hapararami uyu. Saka kufa kwake kwakarwadza pakuti akazofa. Wakafa apa vasingadi kuti apuhwe sadza namai. Vaitovarambidza kuti musamupa chikafu achirwara kudaro. Chero akati vatete ndinoda mazowe. Imwe nguva ndonotenga mazowe aya ndomupa, ndomuisira mumba make maanorara.
waizozvirondedzera akati pamunongobuda paya vanosara vachipinda vototora mazuva aya vaimwa vasina kudhailotwa. Hanzi unomwa simba romwana wangu kuti ndiwakamuzvara. Chero chingwa ukadakisa majarini mukabva mangobvapo asati adya chingwa ichocho vanosara vachikwatura chingwa chiya kubvisa chine majarini saidhi risina majarini ndoravanomupa. Imwe nguva vanotogona kutongomusiyira kana chipisi 1 kwai unotodya uri uchiti uchararama. Saka munun'una wamai wakatozovhara kumba kwake kuuya kugara pamba ipapo achitopepa iyo hanzvadzi yangu iyoyo ndiye wanga akamubikira sadza. Ko amai vairambidzwa Hey. Vachitorara kumba ikoko vachinzi haumbobudi muna haubudi. Saka munun'una wamai ndo vava kutobikira hanzvadzi yangu iyoyo. Muning'ina wamai yanga asingarambidzwe. Vasingavarambidzi vavasina basa navo. Asi kungozoti vakazongovati rimwe gore zvikanzi iyewe unongoti pano pakaita dambudziko unomanya iwo mazikumbo ake iwayo anokufambisa iwayo tiona kwaanoguma. Saka iye zvino munhu wakutofamba futi nemadondoro. Iwo amainini. Ivo mainini ivavo. Sure. Asi vanoroya kaniboko. Maitiro acho ndokutoroya chaiwo. Kwakudini. Ndobva hanzvadzi yangu iya yazoshaika vakatezoita zvokuzonokera ivo vana mai. Kwai ndakavanokera ndikati mwana washaika vakoma. Ndobva vakatozomuka mangwana acho vouya voona kuti mwana washaika wakangoshaika ana mainini ivavo. Ndobva azochengetwa hanzvadzi yangu iyoyo. Pavaishaika vana baba vaibatikanawo here vaichema here? Vaingoita sokungoti vanosuruwara kana vanhu vakaungana. Handiti vanhu vane vari panhamo. Asi unotongoona kuti pavanozosara vavega vana mai ndo pavane voganza. But kugara kwese mai vanga vasingazvitauri iye zvino ndo pavakugona kuzvirondedzera manje. Muchikura amai vasingatauri chero izvezvi zvokupondwa kwomwana uyu wavakaponda nemupini vakuzvirondedzera iye zvino. Ini ndandisingatozvizivi kukura kwese. Vaingotaura kuti pane mwana ndingati ini ndanda chimunhu chiri nani ndaitozviziva kuti kuna rumbidzai wakashaika. Asi kuti ndandisingatozivi kuti wakapondwa nababa. Iye zvino ndo pavakunyatsa kurondedzera nhoroondo yese. Saka ashaika uyu first born uyu. Ndiye wechithirika. Umwe musikana futi wanga ari mudiki zvekwandiri. Ndobva akanga atova munhu mukuru aitiriswawo mwana wake. Ane mwana wake akutomboshanda-shandawo. Paakazongodzoka pamumba ndobva ati garei yanga iri December. Haana kuzotora time akutanga kurwara. Musikana uya vakoma ndarwara kuno ndaipotawo ndichinda ndichinomuona. Wototi ukasvika ndiigirewo mapoteto. Ndomuigira mapoteto aya. Paanobikirwa mapoteto aya achiti ndoda machipsi. Hanzi vaisvika vachitondomubvutira vachitora mapoteto aya. Kuti munomubikira munhu unorwara rwangova rufu rwokuti uchararama. Tichisiya kutodya isu vanhu vakasimba. Pane kupa rufu irworwo. Unopuwirwa zvei. Kwai wotorerwa mwana uya. Osara akangoti bwai. Kwanzi iedziyo. Handiti waingofamba nenyika. Iedziyo. Runongofa runorarama. Iye ungosara hake achichema. Saka baba ava takakura pakutambura. Takakurira nhamo navo baba. Iye zvino manje akabva azoshaika. Wakabva azoshaika. Ndobva achengetwa mwana uya. Saka pari zvino izvezvi ndakanzwa kuti mai vanorwara. Ini ndobva ndachisumukawo neniwo ndaitorwarawo. Ndobva ndasumuka. Apa vari kumusha. Vari kumusha. Vanogara nababa. Vanogara nababa. Kozoita vana velast born varipo. Vazukuru. Uyu muzukuru mwana welast born uyu umwe mudiki. Ane 7 years. Ivo mai vachirondedzera vanoti taiva mugadheni. Saka kuda hameno zvaakasekesana noumwe wake here. Kwai ndobva vangouruka ndokutosvika ndokumudzvinya apa. Mwana uya meso pindu. Kwai ivo mai ndo pavakatozomhanyawo ndokusvika vokatanura maoko aya. Mwana uya kungatozviitira tsvina.
ndokutozotora zvoda kutouraya unonzi wakatombotora time akanyarara bva vazomudira mvura mwana uya ndopaakazotanga kuti izwe maziso apa atozviitira tsvina mwana welast born uyu chikomana saka iye zvino manje ndaenda pamumba mai vachirwara ndakandosvika paya ndobva vatomboti munhu iyeye asvika panapa ndiani bva vazoudzwa nemumwe mukadzi zvikanzi zvari mwana wenyuzve ndobva vangotanga kupopota unobatei pano yowe unovingei pano yowe unoshaya kwokuti unoenda here ndozvakakutadzisa kuti ugare uite murume ndozvakakutadzisa kuti uite mwana saka unouya pano unoda kuti imimi hamuna kugara maroro ndakamboroorwa vakatopuhwa pfuma asi ivo mai vanoti pamakabva pamumba ivo vakasara vachiti ndatomusiya ane imwe mari yake nokuti inini handisati ndaitonyatsoudya mari yakawanda nokuti ndoziva kuti hamiriyo hagariko kureva imimi nokuti ivo mai vanoti vaiti kana muswa vanenge vakazvifunga vanototora fodya yavo mumba imomo votopfungaidza kwai unotonzwa kutoti vanotoparadzana izvozvi ndozvandinenda ndichitozviitira ipapa vanotoparadzana saka makatorambwa nemurume ende kana vadaro taigona kutonetsana torwa chero kana ndazoenda kumusha ndopouzozvitaura kuti musi uwoyo vakanga vachitodira fodya pasi vachitozvitaura kuti unotomubuda chete mumba macho iye wakambotorerei mwana wangu haafaniri kuroorwa haafaniri kuita murume hindi havasi pane zvavakakuitai pane zvavakatondiita nokuti ndine 13 years ndakaenda kurwizi ndichigeza parwizi paya patiri padhuze nerwizi musha wedu parwizi paya ndakawacha pendi rangu ndobva ndariyanika pachimuti ndaiyanika pachikwenzi apo ndobva ndapinda parwizi paya ndakugeza ndaida kungoti pachinooma ndinobva ndatotora ndopfeka ndoenda kumba saka ndakupedza ndakupukuta ndapedza kugeza ndichitarisa pamhiri porwizi ndakaona makwenzi achiita mvemvemvemve ndobva ndanyatsokutarisa kuti makwenzi aya ari kuti mvemve panomborinei bva ndachimira pachidombo ndichidongorera ndobva ndaona ndibaba vaikudongorerai muchigeza ndingatoti vakatotenderera vakauya vakatorawo kuchibhurugwe changuku kwandandakayanika uku ramama kayanika ndobva vatodai ndobva vatovambuka rwizi saka pondoona apa vaitomhanya nomakwenzi vachienda ini ndozosara paya ndapedza kupukuta ndapfeka pondoti ndichifamba ndotora chibhurugwe changu chiya hapana chuno saka makatochishaya ndakatochishaya ndomagadzirira avakandita kuti ndisava nemwana hamuna kusvika muchivabvunza here ndakasvika ndichitaura kuna mai ndikati mai ini ndashaya pendi rangu kurwizi uko asi kuti chazondishamisa ndochokuti ndichipedza kugeza ndaona baba vachimhanya nemumakwenzi vari parwizi mhiri porwizi kureva kuti ndivo vatobvunge vabva uko vatora inde feeling yangu woini ndandiri mwana mudiki zvangu but ndakatofila kuti ndivo chete vatora zvikanzi namai kana zvinoitika izvozvo hameno kudai wendiwo wangoita mistake hauchazivipa wanga wayanika saka nokukurawo unozongoti uchifambawo wakuchizvinzwa kunzi wakatorerwa nhumbi yako yomukati ende mubereki saka kwamakaroorwa muna kugara maita mwana handina kumboita mwana kana saini handina saka iko zvino amai varipi vagere sei amai vari kushungurudzwa zvisingaiti kana nhasi chaiko ndatotambira meseji yokunzi nemukadzi wemwana womunun'una achiti ndiri pana mbuya asi mbuya vanga vakavata ndambovavesera moto mukicheni asi havasi kugona kana kufamba vane vachiitwa se vanorohwa pari zvino izvi mukurohwa havasi kurohwa asi zvavanovaita mubhedroom macho pavanovata uko vanovakuvadza kuvakwadza sei vanovashandisira ruoko kushandisa ruoko kunhengo yavo vanoshandisa ruoko sure ipapo pavakambotorwa nehama dzavo ipapo pandakauya ipapo zvarini ndingati ndiapril ipapa muna april apo
pandauya ndikaona vachirwara ndobva munun'una wavo vatumwa nemwana wezvanzi yavo kunzi ndai mundotora vatete muvaendese kwadokta. Bva vatorwa nemwana wezvanzi yavo ndobva vatumirwa mari ivo mainini. Bva vauya kuna vakoma tichibva tasangana pamba paya. Ndobva vatora mai ndobva vaenda navo kwadokta. Ini ndobva ndadzokera kumba. Mai ndobva vandopfuura namai nomukoma wavo kumba. Saka vanoti varapiwa ndokupiwa mishonga ndokubaiwa majekiseni ndokuenda kumba. Vairapwa chii vainzi vari kurwara nei? Ipapo vaingoti ndiri flu ende vaikosora zviya zvakanyanya zviya zvakapfurikidza. Saka ndobva varapiwa ndobva vaenda kumba kwomunun'una wavo. Inchibva ndangoita 2 days ndichibva ndatevera veikoko. Ndatevera ikoko ndopandakaona vakati mama wako vakabuda maronda. Ndikati maronda ei? Zvikanzi vakabuda maronda. Vakanditi mainini uya uone kudai jekiseni riya randakabaiwa ndabuda maronda. Asi maronda aya ndinoziva kuti ari kukonzereswa nomushonga wandinenge ndichipfekedzwa. Pachipfekedzwa mushonga nani? Kwai ndikavabvunza ndikati nani? Kwai zvikanzi naivo baba mukuru venyu vanondipfekedza mushonga vachiti ndokuti uite feeling. Mama wane makore mangani? 92. Yo! Ko baba? 103. 92? Hey! Saka ndobva vati svushusvu maronda. Saka vaitoti ndiri kuvapa mvura inodziya ine salt vachigeza. Apa vachimwa mapiritsi avo vachivapa mvura ine salt vachigeza vachimwa mapiritsi. Ndopavairondedzera kuti chero mazina amunoona handisisina. Ndakashamiswa ndikadirwa mushonga mumazino. Hanzi mushonga wei? Kwai mushonga wandakangodirwa mushonga wechibhoyi wavanogadzira. Asi vanoita zvemushonga kani? Zvokuita seko, zvokurapa here, zvokuita seko? Vaimborapa kare vaitovingwa nevanhu vachirapa. Asi ndichizvitarisa ndongoona kuti mishonga yavo inenge yokuroshina. Ndokubva vavashamisa. Apa pamwe vanenge vambopfidziswa muviri wavo hausisina simba ndongovabata ndokuvashamisa ndokudira mukanwa. Vanga vane zino 1 chete rakabva pavakambovarova. Ndobva vavashamisa ndokuvadira mushonga mazino aya ndokunyingidika. Iye zvino havana mazino mukanwa. Ko kuvasungisa neimi? Pamashure apo takambodana mapurisa. Because abuse kei? Ndobva vauya mapurisa aya. Chokutanga ivo mai vaifamba vachikamina. Ndobva munun'una wavo auya. Vakati vakoma muri kurwara nei? Vanzi ndobva vakazorondedzera ini mazuva iwayo ndaimbovabvunza vaingoti ndonzwa musoro. Ndikati nai mai munonzwa musoro asi ndoona muchikamina. Chii? Mokunzwa musoro sei? Zvikanzi mudyi mangu munorwadza. Saka munun'una wavo ndowa vakazorondedzera zvikanzi ndiri kushandisirwa ruoko. Ndobva mainini vavatora ndokuenda navo kukiliniki. Ndobva vandorapiwa ndobva zvaramba zvichiitika. Pavanotorwa ivo baba venyu vanoti chiko? Havatodi kuti vaende, vanototorwa nenharo kundovarapisa. Munotoita zvehonde ipapo. Vachiti chiko? Kuvane vasingaoni kuti munhu ari kurwara. Unondorapwe chii? Ari kurwara kane maronda. Kurwara kudii? Kwomunoziva imi ndimi vanani? Muri kuti vanorwara. Havatodi navo. Vanotoramba. Hama dzamai dziripi? Dziriko kumushando pavakazombovatora kaipapo vakaenda navo. Saka inini ipapo pandakadana mapurisa vakabva vauya mapurisa aya ndobva vavatora baba nesu ndobva taenda isusu nehanzvadzi yangu naivo mai. Vatasvika kumapurisa mai ndobva varondedzera zvese vakataura zvavanoitwa zvose. Saka ivo baba ndobva vatopenga mumapurisa imomo zvikanzi hamungandibvunzi izvozvo ini mukadzi uyu ndakaroora ndakachata ndine white wedding naye uyu. Saka hamungandibvunzi izvozvo. Mushungurudza kudaro. Saka mupurisa wechikadzi akabva atsamwa ndobva avarova mbama. Bva vawira uko ndobva vakazotanga kudzikama. Bva vasungwa ikoko ndobva tavasiyako ndobva tapuwa tsamba nemapurisa. Bva ndaenda namai kuchipatara. Bva vasvika bva vaonekwa nadhokta. Bva vasonewa. Kusonewa pai?
kunhengo yavo, kusonewa kusonewa chaiko. sei? Vanga vakakuvadziwa. Imi vaishandisirwa chii? Ruoko chete? Ameno kuti ruoko here, nokuti Munhu imwe anosonewa. nguva vaitaura kuti kwanzi vanondida nyanga. Vandida nyanga kudaro handigoni kufurukutika kana kumuka. Kuda nyanga kuita seko? Kwai usiku kwai vanoita zvokundida nyanga kundijamba kudai. Kwai ivo vakatotaura kuti kana ndikasaidzoka futi ndikakujamba haumuki. Imi baba venyu amai vakarara then vovajamba, kana vavajamba havamuki, then vobva vaita zvavanoda, vanenge ita ndo madiro. pavanenge vakuita zvavanoda vamujamba paachamuke. Chero ipapo vakada kuvadira zvavakavadira mushonga mumuromo momo, maziso, mazino nonyungudika, ivo vane vakangoti rukutu. Saka pavanozovajamba futi ndo pavanogona kufurukuti kuchizomuka. Vomuka. Asi vanoroya? Hakutoroya. Saka vakasungwa? Vakasungwa. Vasungwa kudaro, isusu takachizodzoka kumba mai varapwa. Bva tadzoka kumba nobva tagara. Saka ndingati ndakazombodzokera futi ndakazodzokera ivo vatounzwa zvikanzi vaunzwa kupi? Vatodzoswa kumba. Vakaita 7 days. Aiwa, vakaenda koti? Havana. Ndobva ndadzokera kudaro vaifanira kuenda kukoti kai munhu aende kujero. Kwai izvo mutemo haubvumi kuti munhu ane makore iwayo. Ipapo vaiva nemakore mangani pandakavasungisa ipapo? Iko zvino vane 103. 103. Zvikanzi mutemo haubvumi kuti mudhara wakadaro aende kutrongo andopika. Ndobva vavaregedza. Saka ndobva tamboti kuda zvavakambovharirwa kuda vatora chidzidzo kuda zvichachinja. Toona zviri kutoita wesi. Zviri kutowedzera. Haina kuita hondo kuti makandisungisa? Vakamboita senge vambotonhorera nokuti pavakadzoka vauyiswa usiku. Hanzvadzi yangu yanga isipo iyeyo. Ndobva azouya manheru, ndobva handinokera ndikati iwe mudhara uya wauya. Vakanzi vatete hazviiti kuti adzoke. Vakamudzorerei? Ndobva tangomuka makuseni tikati kana baba itodzokera henyu kana maona kuti zvokokoko kujere uko hamuna kupika chindai kuhama dzenyu, nokuti zvamunoita mama hazvitifadzi. Ndobva tavadzinga. Vakabva vazoenda kumasabhuku. Masabhuku ndakazodzoka navo. Baba venyu vakumbira ruregerero vati handichazvidzokorori, chivaregererai vasiyei vagare. Paiitika zvese izvi vasati vasungwa maimboendawo here kumasabhuku nekumachifu? Unotaura ndo zviri kuitwa mai? Taienda. Vachiti tichivaudza. Vachiti wainzwa vachiti inotozviita seiwo imi baba venyu munongovaziva kuti vakaromba saka toita sei? Sati tovagoniwo nokuti chero ipapo vanga vakatobhanwa kuti handina sabhuku unotsika pamba pangu ini. Vanga vasingatotsikipo. Vaitembeko? Chero izvezvi havatopatsiki masabhuku. Chero kuruti ndikaupai phone number dzacho mukavafonera havatsikipo. Vanototi chikomba chamai sabhuku wacho. Sabhuku wacho munhu wechidiki, baba vake vakashaika vakuru, iye munhu wechidiki, woti munhu wa92 zvingaita. Alright. Saka mai vari alright. Mai varipo izvezvi pamba. Ndobva naivo baba ivavo? Izvezvi pavakatorwa nehama dzavo vagara ikoko kuna mainini. Vana mainini vakati vati tichichengeta nainei nemukoma wenyu motombogara mese. Isu ndobva tatozvitsigirawo ikati zvitori nani. Saka baba vobva pamba ini ndiri kumba. Ndakafunga pasingatogariki vachindipengera ndiwo wakaendesa mai. Ndakatoona mota ikamira ipapapa uchitengesa mai, unobatei pano? Ndozvaukatadzira kugara kumurume. Saka unogara pano uchiti ndikupe mwana ini? Unoda kupuwa mwana neni? Chinokutadzisa kugara kumurume unoshaya kana chidhara chako chinokuroora. Hapabikwi, hapadyiwi. Alright. Saka mai vakazodzoka? Vakabva vati papera mazuva takangovashayiwa pamba. Ani? Ivo baba. Kubva vatevera? Izvo vatevera vakaenda nokumuzukuru wavo mwana wehazvanzi yavo ndokumbondoita mazuva variko. Nokunga vakatoita 2 weeks variko. Ndobva vazopfuurira ndokuenda kuna mai. Vandosvika kuna mai kuya kunonzi kwachimoto.
vachibhondera mainini kavairamba kuvapa bedroom ivo vari kuti budisa mudzimai wangu imomo undipewo imba yokurara namai. Ava mai nini vane vachiziva kuti mai kwava kukuvadzwa. Saka hanzi vaitorara vachirova dhoma takarara imomo kuti asi watomupa murumezve. Saka vakazovatora uri mharadzi vana ezvanzi yacho vakamboinda vakandosvika vakavakonewa kuti hauindi navatete vedu vachiri kurapwa vasati vapora asi vakavatora nenharo. Saka mai vakadzokera vakatodzokera vari pezvezvi. Vakadzokera rini? Iye zvinova ne 2 weeks vari pamba. Saka vadzokera futi munhamwe ende vakaenda vava vato vanane hanzi vava vakutozvifambira saka ikozvino vachitozvigezera vakugona kugeza vega. Iye zvinovati rabada futi. Ko madiko masungisa munhu ipapapa ndisati ndauya kuno kuHarare ndakatoenda kwaSabhuku ndikati ini ndakudzokera kumapurisa nokuti zvikanzi naivo Sabhuku saka iwewe kana baba vevava vakandofira mujere unotoreva kuti unosara uchidya sadza richipinda. Ko amai vakafa nezvavari kuitwa kwamakabva ndokure tozviziva kuti mairara mudondo asi kwamakabva ndokure chingoshingai muparadzaniswe norufu. Vanotiti tishinge tiparadzaniswe norufu asi ive izvezvi vari kutotaura ko amai ende ivo vari kutotaura kuti iye zvino uri palisti ndiwe kureva ini ivo baba ende handifi. Saka mai vari kutaura here iko zvino pane zvavari kutaurawo? Vari kutaura kuti chi kuti vadzoka bheki kuti ndadzoka hangu asi ndiri kukuvadzwa. Imi ndei kumapurisa kanei nokuti vava vachitotaura nemukadzi wemuzukuru uyu wandazofonera masikati kanzi vava vachitotaura kuti ndakadzoka hangu asi ndiri kukuvadzwa. Aiwa vana muri kuregerera amai. Saka aiwa muri kuregerera kana iyeni ndamboedza pamba pacho neniwo ndiri kutopatya tete ndiri kutopatya haparariki. Saka haparariki panoita sei? Pane zvinofamba hapamborariki kana pamusoro pemaratapa. Ndingangoti inini imba yangu iri pasitendi yangu ndakaenda pasitendi yangu vondega but ndakandangoti ndivakire padhuze nani namai kuitira nei ndichibika hangu sadza. Handisukuziva kuti mutemo wokupiwa wokuti munhu ane makore 103 kana ari kupara mhosva aende kujeri sei? Hanzi izvo saka iwewe unosara uchiridya sadza racho here urichipinda. Ndikati saka ndinopagara sei mai vachirara vachiridza mhere. Unongonzwa vachiti ndokuvadziwavo ndofa muripo tiripo tichizvinzwa. Ende apa mai vane uyu 92 ipapa ndiripo ndisati ndauya kuno vasati vaenda kumunun'una wavo ndakavatora nenharo ndairara navo ndakavabvisa uko. Apa ndopavaishaudha uyu hanzvadzi yangu zvichinzi ndiye wava mukadzi wakozve uri kurara namai ndosaka usina mukadzi unenge uchirara namai. Saka apa vari kumudenha vachimuudza zvinonyadzisira zvamamanjeka zvavari kutaura baba vaka hazvisina kana basa. Ndofunga pane nyaya gogo varida kuprotectwa gogo varida kubatsirwa zvoti nyaya dzese dzamuri kutotaura idzika nyaya itongoripo kana kutotangira mumasabhuku acho ikoko gogo varida shuwa munganzanzi akasungwa akafira mujeri ko gogo vakafa nezvavari kuitwa handiti ingozivo ende ingozi ingozi saka imongotarisa hatimbotarisi asi kuti inini izvezvi kutouya kuno ishungu tete kutotsvagawo kuti ndodini ishungu kumapurisa endai kumapurisa iwo toenda kumapurisa ipapo mapurisa uyu munhu haafanira kudzokera kupolisa anofanira kutoenda kumapurisa onoenda kukoti. Ipapo masabhuku pandakaenda patakadana mapurisa vakatorwa vakatodaro kuti mama danirei mapurisa musina kutanga matiudza. Alright. Izvezvi rwendo runo ndakatobva inini ndikatoenda ndakatosumuka ndikatoenda kumba kwaSabhuku ndikatonovaudza ndikati ndati ndichitanga ndakuudzai kuti ndakaenda kumapurisa ndobva vanditi hazviiti nokuti vachatorwa vakandosungwa vakafiramo mujere saka iwewe unosara uchidya sadza asi kuti vauraye gogo nezvavari kuita nezvavari kuita izvozvo chero chikafu chaicho vanoabhuswa kukwadzwa kwagogo achiri maoko here kana pane zvimwe zviri kushandiswa munhu akanosonwa
nezvimwe zvavari kushandiswa zviripo, nokuti ivo vane vachitotaura kuti ipapo pane ndakatira bada ipapo kuti pavanovajamba kwai handitozivi kuti varume vangani vanouya pandiri, nokuti vanogona unogona kutongoona mvura ichierera vachifamba. Amainini regai kubva mangwana timbonzwa kubva kune vemutemo nekumasabhuku acho iwayo, timbonzwa kuti kochirudzi kogo 892 vachishungurudza nokuti oright ivo sekuru vacho runze neeji yavo ngavasiyane nezvavari kuita kana vachinzi havafaniri kusungwa. Chero munun'una wavo unondihwitinisira ndopana chida kubvunza kuti hakuna hama dzavo here dzasekuru makambovaudzawo here kuti ndo zviri kuitika? Hama dzababa, hama dzababa dziripo. Vanoti chi makambovaudzawo ndo zviri kuitika? Muzukuru wavo, hazvanzi yavo iyoyo ndeyavanosiranga nayo, saka haina inotohwitinisira hanzvadzi yayo. Vatete vedu ivavo vamwe vese vakapera kufa kubva kunana bamunini, vana bamukuru vese vakapera kufa, kwasara ivo vari 2 ndo vasara. Umwe hanzvadzi yangu mwana wakwabamunini wakati mai varwara, akati vatete ndasvika pamba mai vachirwara, baba vanga vachiramba kuti mai vaende kuchipatara, asi kuti mota yanga haina fuel. I think mirayirega tikuona kuti gogo vangabatsirikana sei. Regai tikuona kuti gogo vangabatsirikana sei, because honestly shuwa mototaura nyaya shuwa upenyu hwomo munhu huri panjodzi hazvisi right. Hazvisi right. Anyway, saka nyaya yetongoripo baba vakabata-bata ka vakabata-bata vakabata-bata ende vachitotaura kuti hai unotongopera chete, kana musina kupera ina handifi. Alright, it's okay, it is well. Imimi ka chiregai tichiona kuti tobatsira sei gogo. Handiti ka chiregai tichiona kuti gogo vanobatsirikana sei. Because honestly ka hakuna zvinhu zvakadaro, hakuna zvinhu gogo avaka nezera ravo vatove mwana mucheche, mwana iyeye ka arikuda kutobatsirwa nesu. Zvino tikanakirwa nongotaura tichingoti ndo zvinoitika, baba vacho vanozodai, hapana zvazvinombobatsira. Gogo needs to be protected. Vanoda kuti vatoprotectwa zvokutodaro. Handiti ka anyway, tine urombo. Ndainzwa muchingoti ndatambura namai vangu, ndatambura ndikushaya ndovabatsira sei, tamboedza ndikushaya kuti ndoita sei. Very sorry nezviri kuitika kuna mama. Shame. Anyway, Mainini, thank you so much nekuya kwamaita. Handiti tinotenda nekuya kwamaita ende regai tizoona kuti vanobatsirikana sei. Handiti